Murora. Murora. Ai. Akomana. Zvirungwa dino. Ai mugadzire rekuti yacho ndikamwa ndine BP inini. Ndine nguva yangu yandinomwa ndiyo tii kuti nguva yakati yachaya ndakufanira kumwa. Nguva yakati yachaya ndakufanira kumwa. Yakutoita mai. Aha, akomana zvinzi wabvira kuti unoti ukabveni wadarika kukroso dai kwakwiro dai. Uchidai wapinda wapinda bedroom uri kubudemo uchifemeruka. Nemaoko acho hausi kugeza uchibuda bedroom acho. Chinyi kuchakadaro. Ndiri kumbopeta peta zviembe mai ndombomanya kukicheni ndodzokera ndopedzisa zvanei ndiri kuita ndirikuita kweseka mai bedroom nekicheni zviri kubatana nepapi uri mazvibatanidza seiwo kuti bedroom nekicheni ha bedroom nekicheni zviri kubatana nepapi pachiungambotaure zvakanaka iwo mai chizwa iwo nhasi nemangwana mumboita basa ngati ndoti kuswi pese pendiri uneno pese panapa ndichaka ndichirara newo. Nei mai zvikobuda here manje izvo? Zvota dzobuda ngei. Ndoda kumbarara newe, umbozorodze mwana wangu. Hai mai mai muruti chi? Chi? Iwe munzi wanei. Ndorana nemi ndakarora ndorana nemi. Kurara kudi uye zvoda ndorana nemi. Hoita zvaita waite ka mosquito izvi, ka mosquito ne. Urura vache zvukasi kutsambara kuti ore. 2 minutes vadzo dziri mubedroom. 2 minutes vadzo dziri mubedroom. 2 minutes vadzo dziri mubedroom. Iye prana wakambogadzira mbanyu ndianiko. Unogadzira mbanyu achiti bedroom renyu munorara iri. Ronongodzira ne bedroom rodozorara rodorara mai yako iwo. Nge yakadaro. Pari kufuratisa bedroom acho dakadzirwe bedroom renyu rangu rendo andarere munomo ndorange iyo reiyo rino ndisikazwo zvino zvichitike nini vanodzokera rini komai handisi kudzokera vandiri panapa asi ndinoda kuti ndinoda nhasi ndirare newo zvino kutaura ere tii yangu panapa manje kupedza kwa vangu vanoda mwana ndakabara akaita munhu kwa yakasika akasimba kudai zvese haachina nechakasura hapachina nechiro zvapera kuti mbombombo kupera kufota vachava chinde zvekutsambara futa ere zvingumu iro zvingumurore izvi gadzira tii yangu ndipeti yangu. Je suis pas. Ah, oui, moi, je suis pas.